muchiona ndichitura befu kudai kuremero nyaya yandirwadza inyaya yeRent mwedzi uchipera kudai nditi dhu munhu wakambotanga neRent ndiani wani munhu kudai ndiye akatikanganisira wani kudai Adam hazi kana panga paine munhu aigone blame game kutadza kutora responsibility zviro zvake zvaita kudai. Welcome to my channel. The video is sweet but the story is sweeter. Mwari wagadzira nyika ino yese beginning haikona zvese zvapo fast forward kwakuti do ndodiko mununga murubo wamo hazi ndo pakagadzira Adam kwakuumbwa dongo kwakuunganidza dongo rake unonyatsoziva kuti kana munhu achigadzira zvinhu zvake first impression is very important hazi everything was in bulk. I think you understand what I mean. Hazi zvadaro so paya bvafuridzirwa mweya hazi wakangomuka chikotsora kudai amingozeri from dust mushasha yakamuka chikotsora zvikazi welcome mwanangu chekutanga ndo nyika inoi ngeyababa ako uyo muchero sabata ba inometa wati chero zvakafanisa zvakaita sei uchisvika kudai so basa rako chita basa rekunema mhuka semari ari kuita shiri yabva angoti shiri ishiri akutonakidzwa nazvo zvikazi mombe nice hazi saka pamba neshiri yamutedzera unga akaparota akazvazi parrot nice hazi saka mwari akati but munonga ari ngotanda rangorega pauri lonely rega ndisiwo zvimaspice ka6 gane ka hazi shasha yakangobatwa nehope kudai iri pamuti kudai bhozi munhu uri wega kanonga uri lonely hazi dzakangoti zenda ndiye sarai yarara shasha ndopekuti unoziva kuti kana murume akarara mameseji anovhurwa mahomwe dzichisechwa nemahuri ngoti type yacho iyo yaana Adamu inorara. Hazi shasha yakarara mbabvu bwashu mwari wabwashura hazobva atoti daiwo ivha obva abuda shasha ichimuka chitatamuka zvayo kudaiwo shamangai tiwani iyo zvikanzi ndonzi ivha zvikanzi kuyo ndonzi Adamu nice haki mpunde hakuchitendera ese asaka Adamu manje wanga apreswa manya toilet 2 minutes korase mvura hasi pari kurasa mvura so Eve ndo pakasara nyoka ikati iwe uya utesti mchero yakati anomboramba akadzi zvekurya akabvira kare ndosaka uchona munhu unobata mimba yepizza chaiyo yefurawa ine nyama zvadaro so paya amwa frutu riyari zvikasunga zviri kutapira muti wacho unonga waitonakawo kutorwa kwazvo hasi uya achidzoka iwe bebi warya muchero wazvikasindarya bebi zvikasi ino ndokazosarya zvikazi uya wombotesta hazi nyoka payakaona idari bosvo nyoka futi ndopaunozochita mwari chiti uyo munhu yenyoka uyu right zvadaro so paya hazi Adamu akangoti akanga asuma kuti asinzi bhebhi asina kufa rega ndirumewo hazi pakadaro pakadaiwo iwe musi wayo bhebhi chii una zvinhu una pakati sakati bhebhi una bhebhi iwe unopserudza hazi zvadaro so paya ndopakatoshizha remutikiti atoshizha remutikiti paya ivo vhavhara shizha remutikiti anovhara ngekuti bhodhi yanga igadzirwa mwari achida ndopakatoshizha remubhanana asi still mahips aingobuda nechemusaidomu Adamu kwauchivharawo munongoziya hasi wakaedza kuputiridza kwauchivharawo mberi nekumasure kudini hazi mwari obva asvika Adamu uripi zvikazi mukadzi wamakandipa bepakatsake bebi bvunzozi uripi urutizi bebi mukadzi wacho wanga akangwara kaivhu kanga kakangwara Adam where are you asi warya muchero zvikazi aiwa mwari mukadzi wamakandipa enditi dhu kana ari kumborambira mwari koiwe hako unomabata mameseji akatonzi I love you uchiona kuti uyu ndi Rosemary habvumi it's not him midzimu waAdamu zvakabva nekuri hazi zvadaro paya zvikanzi budai apa abuda akachingodaiwo haikona achingobata ngozi zvazvasota kwaibvisa saka mashizha anga asota hazi zvadaro so zvikanzi iwo Adamu kubva nhasi kuenda mberi iwo ucharya cheziya hard labor chishanda uchiita zvaunoita zvikanzi iwo mukadziwo pese paunobare mwana uchazwa pain isingaiti but inini manje ndakazonga akakangana kutaura ini zvakakana nyorozi Adamu uchakuhurira and you will cry you will see pepper hasi zvadaro paya zvikasa alright mari aenda zvaitika
zvadaro paya ndo pakabvira rent, ndo pakabvira suffering yedu yese, because hauryiba usina usunza wese. Izvozvi hazvina kunga zvazonyorwa kuti zvichatapukira nekuakadzi kwacho. Izvizvi neakadzi acho akushandira kunga arume, because hard labor yango yemunhu wese. Saka anyway, tatomirira musi wa28 rent dandisire message tingachadii izvo zvakatanga naakuru. Asi end of the message ndezvekuti ungamugona akatadzwa naMwari iwewe. T for thanks, B for bye.